Right, muri Zimbabwe nezuro panapa pane nyaya yakatenderera netsa chinzi maititi vaenda kunoona president Emmerson Mnangagwa. Ndakauya panapa ndakagadzira video ndikatoona ndo nyaya iripo ndo zvinhu zviri kuitika vanhu vamaikomenda zvakasiyana siyana but inini ndakachuza kusakomenda panyaya iyoyo because problem yetiri kuita maZimbabweans pari kutaurwa zvinhu munhu paanenge aita zvinhu muri kukomenda muchimudza macomments asina nebasa rese kana kuti muri kungomutuka pakuparira unnecessary anditi muchiregedza kumudza chokwadi. Socialite kana ma celebrity muZimbabwe munomaziva mfungwa dzawo adzinyatsofunga mazongororo evanhu hapana anoshandisa common sense ipapo kungomhanyira as long as iye adya aguta. Right, since yanga iri Mother's Day asangana na president iri Mother's Day akavaudza here kuti president please maternity theaters ngaagadzirwe muZimbabwe. Akavaudza here kuti almost 2500 vakadzi vari kufa vachizvara. Zvinhu zvinofanira kugadziriswa. Ndakati he is a listening president. If he is a listening president, akanda here nema interest enyika yese kuti avaudze zvinhu zviri kusangana nevanhu maproblem nemachallenges ari kusangana nevanhu. Ende kuofisi kwekwe uchinotaura nyaya yekuti uchingova praise. Hazvimake sense, hazvina musoro zvezvo zvekuenda uchinopraise president hazvina dhiri zvezvo. Enda uchinovaudza zvinhu zviri paground zvichemo zviri kusangana nevanhu ndo vanhu vanenge vachitodiwa meme because munhu murume wayo ari pabasa ari kushanda nditi nguva yake yakutopera makore ese mazhinji aripo but zvimwe zvezvinhu muvaudzewo please vanhu vari kukwara necancer muZimbabwe kuti tichikumbira maradiotherapy machines aya akanga arimo munyika kana akawedzerwawo tomboitawo zviri nani kavanhu tozoti tararama kubva kucancer please tinopera ndo zvimwe zvezvinhu tisirewo maradiotherapy machines kumageneral hospitals kuitira kuti tiite vashoma vanhu vanozofa. Ndo zvinhu zvekuti madhara vaya vanoda kupuwa pressure kuti vagadzirise zvinhu izvozvo munyika vachiripo pachigaro because ari kuuya next achasirwa ipapo anogona kunge atori wese pane iyo vanenge varipo ivo. Saka zvinhu zvinofanira kuitika ndonzi president tigadzirirewo maternity please akavakwa 1977 aya aiwa anyanya kusakara chitiitirawo manyowani kuti vakadzi vaone pekuzvarira pakanaka kuti hatichadi kuramba tichingoexperience kunzi vakadzi vafa. Mother's Day yacho inozomeka sense here kana mamothers vacho vachiperera kufira muzvipatara vachizvara kuti what it's a Mother's Day girl child harisi kunyatsowaniswa mukana muZimbabwe even kumabasa 75% yegirl child ukamona achinzi ari kushanda 75% yavo vakatowana mabasa acho. Munoziva zvinhu zvakaitika 75% yavo unotanga watombochachurwa nemabhosi acho ikoko votombokuseva but kuti angonzi asvika munhu ari ngonzi ndikutsvaga basa regirl child ndikuti ndakuda kupinda basa zvishoma zvinotonetsa kuti zvinhu izvo zviitike. Ende chokwadi icho munochiziva munhu obva nguva yongoti he is a listening president. Of course he is a listening president but ma-issues mahombe enyika akaendere akavaudza. He is a listening president. Usaenda uchinovaudza nyaya dzemaskits kana kuti kumba kwangu hakuna hufa hadzisi nyaya dzekuendera kupresident's office dzedze. It's an opportunity yekuti vanhu vane common sense ndo vanofanira kuvhurirwa kuti vaende vachinopinda ikoko kana asina kufambira idzodzo right mochitanga kumutuka kuti bva ipapo uri zongoro remunhu but kana achinge afambira nyaya dzakaita saidzodzo ma-interest evanhu vese vakawanda achinosiya zvichemo zvese zvine vanhu haafaniri kutukwa.